Right, ndoda kuti mundinzwisise vazukuru vangu, mundibatisise kana ndichitaura mazwi. Manzwa? Right. Nezuro ndakanga ndiri panapa ndichitaura nezvenyaya yakaitika, nyaya yakandibata isina kundibata zvakanaka, nyaya isina kundifadza, nyaya yaMaititi naKupa idea. And then ndakabva ndapawo pfungwa dzangu semunhu akanga akagumbuka ndikataura pamusoro pekukanganisika kwakanga kwaitika zvinhu. Right, mufaro wangu gamuchirai zvakare pazuva ranhasi. Kana wanga usati wasubscribe muzukuru, this is the channel to be, our family channel, patinoudzana chokwadi, patisinganzvengane kana kutyanana, handiti? Also channel yedu yatinodzidza ndepanapa. So subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell. Whenever I upload a video, you will be notified. Handiti vazukuru vangu, right, inzwaika nyaya iya between Maititi na Kupa idea mpano ya YouTuber muzukuru wangu. Right, inzwaizve vazukuru, inini sasekuru venyuka ndine chinhu wani chandinotaura nacho kana ndichitaura, kana kuti chandinokoshesa kana ndichiita zvinhu. Ndinokoshesa chinhu chinonzi love. Pazvinhu zvese zvandinoda kuti ndinge ndichiita, ndinoda kuti tiratidzane rudo kana kuti tizviite tiri murudo. Ingave nguva yekutsamwa, ingave nguva yekuti tagumbuka kusvika pekupedzisira. But what I encourage maZimbabwe, nyaya yerudo ndinoencourage. Because without love hatigone kuita anything. Right, tiri panyaya yaKupa idea na Maititi. Chokwadi muzukuru wangu Kupa idea wakakundikana pakutaura, wakashaisha pamazwi. Nekuti zvokwadi hakuna mamwe mashoko, in fact kune mamwe mashoko anorwadza kutaura ekuti kana wakamateerera unonotsonzwa kuti awa mashoko anga achidai asina kunge ataurika. Even if tiri pabasa, even if tiri kuita zvatiri kuita, but we should also consider kuti umwe munhu achateerera kana kuti munhu wandiri kutaura pamusoro pezvake anenge achazosvikawo paachanzwa sei. Right, inzwaika, but on side raMaititi, she was also wrong for like nokutsvaga Kupa idea nenzira yavakashandisa. Nekuti Maititi havasi mupurisa. Maititi kumba kwava kuna police camp, hakusiriko kukempi. Nyaya iyi kana ivo vainge vaona kuti zvoni kana kuti pavakaona kuti vabatikana, vakanga vasingafaniri kuuya pasocial media vobva vatopa offer yekutoti munhu anobata munhu uyu kana kuti anondiwanira Kupa idea ndinomupa $500. No, hatiite zvinhu tichidaro. Tine gwara ratinaro, tine gwara rekuti kunyange ndatadzirwa ndine gwara randinofanira kufamba naro, ndobva ndateedza gwara iroro. Handikwanisa kutora mutemo ndobva ndauisa mumaoko angu. That was not it. That was wrong. Because kana ndakanganisirwa imimi sema-celebrity, I believe kuti vamwe venyuka mune ma-managers. Ndisingaziva hangu about Maititi. Vaifanira kana vamwe vana manager, vaifanira kuenda through manager wavo, manager osolva issue nyaya dzakaita sedzidzi. Because he was a public figure, ndakufila kuti she used influence yavainayo, she used power yavainaro pasocial media rekuti mune ma-followers akawanda, and it's very fortunate, and it's very fortunate kuti I'm one of your followers. But inini manzwa ndakaita kuti I follow the truth more than anybody else. So panapa I'm here to say the truth kuti zvakaitika nezuro Maititi, what you did, channel yamakashandisa yakanga isiriyo. And also kune munhu akakubatsirai kuti muwane kana makazomupa 500 yachona munhu iyeye akakanganisa, wakava nekudyira. Why ndichidaro? Because mukadzi akanga achitsvaga mwana asina simba. This lady, she is a powerful woman. Maititi, she is a powerful woman. Ndosaka zvinovatorera nguva yekuti vamubate Kupa idea. Ndosaka zvinovatorera nguva kuti vabate Kupa idea kunyange nepaari nezvaanoita. And Kupa idea mukomana kamwana kadiki kasindorinawo simba. So what am I saying? Ndiri kuti zvoni kana mava naye kana kuti mamubata,
chiregai kutora mutemo muisa maoko enyu. This I'm saying for the love yandinayo kuna both my titi nakupa idea, because nyaya dzakadai at the end of the day dzinogona kusapera zvakanaka dzikasabatwa neungwaru kana dzikasabatwa nenzira yadzinofanira kuti dzinge dziri dzinobatwa nadzo. Handiti vazukuru vangu, so chinhu chandakadzidza ndechekuti mukutsamwa usaita zvinhu wakatsamwa. Ukaona kuti wakatsamwa zvisingaiteka, it's far much better to keep quiet. Panguva yekutsamwa unogona kupedzera wakuita zvinhu zvisiririzvo. Senyaya iyoyi yekuti macelebrity hamenoti zvinofamba sei, kakawanda kekuti macelebrity you go after vanhu, you use channel isiriyo kuti munge muri munorwisa kana kuti munotaura against vanhu vanenge vataura zvinhu zvisizvo kwamuri. But aripo machannels chaiwo amenoti kusaziva here kana kuti kudii, but there are some channels anofanira kuti ange ari anoshandiswa, especially kana pakataurwa pasocial media nyaya, kana kuti ukataurwa ukafila kuti paitika deformation, you can go and report and then let the law take its course. You don't need to come pa social media nenyaya yekuti zoni you know kuti you are a person, an influencer, a powerful person. You don't need to come pa social media obva watotanga kutoti wanted. No. Watotanga kutoti wanted kumunhu. This I'm saying to protect kupa idea and to protect my titi as well, because she might end up doing things zvaanozoregreta, and isi tichiri kuda vafollower, tichiri kukudai muri kuti entertain. At the same time kupa idea muzukuru wangu tichiri kuda kuti aende kuchikoro, and tichiri kutoda kutoti aite zveYouTube. We support him pakuita zveYouTube, and we support him, we are behind him because we are YouTubers. This is what we do. And kana achitoita izvi they're trying to raise maybe kutoti akwire kuitira zvinhu zvake zviite, so they are ready to do anything. But this time akazodarikidza, adarikidza, and so we will sit down with him tomudzidzisa magwara ekuti kana tiri pabasa iri tinozvifambisa sei. Nemo maititika, we need to sit down with you kana kuti mogara newhosoever wamunoteerera, because you might not listen to me because I'm a YouTuber. But you sit down nevanhu vamunoteerera, and vanhu vamunoteerera, let them give you advice iri sound, especially panyaya dzekuti mukakanganisirwa pa social media munofanira kuti munge muri munotora gwara chairo. Last time I remember makambonetsana futi na Kundai Chitima. Kundai Chitima, like that time anga asina kana chakashata chaakataura pamusoro pamaititi, panga pasina kana one chakashata chaakanga ataura. So now I'm feeling kuti zoni because you are a powerful person, you are a powerful lady, you can makushandisa simba iroro kuzitongera nyaya dzenyu dzese. But let me tell you something, there's nobody who is above the law. All of us takaenzana when it comes to the law. So as long as mune nyaya yenyu maita complain, might take the right channel, let your lawyers deal with such kind of issues. And this I'm saying to all the celebrities, all the powerful people out there, all when they influence by social media. Tisaite songe isusu tega tisu tine simba kana kuti pa celebrity, we love you but we don't need to fear you. Like myself, I don't fear anybody, andichike kana munhu kana one, but I love everyone. I love everyone. And this video I'm doing for the love I have for my titi nakupa idea. Atisi kuda kunzwa kuti mwana wedu akanganisiwa, atisi kuda kuzonzwa futi kuti pane chamubata. Anditi atisi kuda kunzwa kuti pane chamubata, because he is a weak somebody, haana simba, he's just a student. Do video ndingoita makusena na wazukuru ane tibatsirane. Tibatsirane nevazukuru vangu kuti tese takatsamwa, but we can sit down and resolve this issue. Toigadzirisa zvisina hondo, zvisina kudii. Vanotsurwa votsurwa, umwe nomwe oita zvinhu zviri right after this video. Thanks very much vazukuru vangu.